Tapiwa Maximilian Kondowe ari kusungisa vana tezvara vake ari kudimanda mari yake yaakabhadhara yeroora mushure mekunge awanikidza mukadzi wake achichita aine chikomba. Tapiwa anoti akabhadhara mari iyi muna March 2021 yeroora $2,700 asi soon after the Roora negotiations akanzi haungatori mukadzi unozomutora after your wedding day. But 2 months later, before the wedding, akabva abata mamesaji mufoni yemukadzi wake aitaridza kuti ane munhu waari kudanana naye akamubvunza mukadzi akabvuma. Saka naizvozvo Tapiwa ari kuti ndinoda hangu chi mari yangu yandakabhadhara vana tezvara izvezvi ari kuendesana kumacourse achiti ndipei mari yangu back. Nokuchiri panyaya yeroora ipapo Government of Zimbabwe yakuti varume hamuchamanikidzwi kubhadhara roora hanzi zvava kwamuri kubhadhara kana kurega. Kana uchinzwa uchida kubhadhara ndiwe, kana usingadi ndiwe. Zviya zvokuti mukadzi akafa vana tezvara havauyi vachiti hativigi munhu nokuti hauna kupedza kubhadhara o hauna chawakabvisa. Hanzi kwava kudhara ikoko hazvichashandi iko zvino. In fact, kana vatoramba uzoviga munhu une right yokunovasungisa. Saka ndozvapasiswa naMiss Netsai zvakasikwa. Director of the Law Development Commission in Zimbabwe, but aiwa hazvichamanikidzwa hazvisiri by force by fire kuti unofanira kubvisa roora zvakungoenderanawo nekuti varume vacho vanoda here kubhadhara kana vasingadi makungotorana mahara. Iyi nyaya haina kugamuchirwa zvakanaka neruzhinji rweZimbabwe nokuti vanga vachiti Roora is our culture. Azvine nemitemo yegovernment, azvine nezanupf, naizvozvo roora is part of us. Takakura zviriko nokudaro ngazvirambe zviriko. Vamwewo ndovanga vachiti ipapo government matinatsira nokuti mamanzi list atatichipiwa uku kutofumisa umwe munhu munototanga business. Saka ipapo matinatsira pokuti zvatatichiwo zvataisangana nazvo anga ari mahwani panyaya yeroora. Moving on, Baba Nandi ari kusungiswawo. Baba Nandi Tytan, Olinda's husband Tytan, ari kusungiswa nemukadzi waishanda naye over sexual harassment. Mukadzi uyu kuti Baba Nandi vanga vava kumuitira mamoves vachimufimba pabasa. Ndobva aripota nyaya kuna manager on Thursday last week. But come Monday, akabva asvika achidzingwa basa. Ari kususpecta kuti akadzingwa basa nokuti Olinda akanga azvibata kuti anga akudana nechi name na Tytan. Asi mukadzi uyu ari kuramba kuti handina kumbodana na Tytan. Tytan ndiye aitondida, ini ndikaramba. Ndikatoripota nyaya yacho asi ndasina dzingwa basa. Olinda ari kuzviramba achiti ndiri kuziva kuti kune sexual harassment case against Baba Nandi. Asi zvokuzouya muchindithreatena kuti tipe mari tinyarare nyaya iyi ndozvandiri kuramba. Please, handina mari yandinobuditsa. Nyaya ichapedzwa kumakotsi. Saka ndiro rimwe dhirama riri kwatetemaishon kwamai Nandi. Saka hatizivi kuti nyaya yacho ichazoperera papi. So Baba Nandi, Baba Nandi, munoita sei chaizvo Baba Nandi? Hamudi kupfuurwa nemadhiresi here? Dai maitaurawo pasocial media taizivawo the other side of the story. Manje makati hamuna nguva yekuadressa these pet issues. Let us know in the comment section. Until next time, bye for now.